Dumela bakulu, Inyame Tijeni is here. Ndadzoka nhasi ndine nyaya ndiri kusangana nayo iri kutaurwa naAdvocate Nelson Chamisa vari kuti young people take charge. Things are changing when we effort to promote the young people in Zimbabwe. The old feel threatened and cannibalize the young ones. Nyaya iyi chandaona kuti ichibuda ichitaurwa zvinhu izvi tikada kutarisa iko zvinhu izvi kune nyaya yavana Jameson Timber vakasungwa pamazuva adarika. So iko zvinhu izvi nyaya iri kunetsa ndekuti ana Jameson Timber bail chero harisi kubuda zvekumhanya. So ndo pavari kutaura kuti aiwa vanhu vechidiki simbai pazvinhu musatombotya zvinhu bosisi pete tichikuonesa ite chitoziva kuti vakuru ava vari kuvhunduka kuti why makudzidzisa vechidiki because kuda kutarisa vanhu vacho varipo izvi zvino tinotarisa kana vanhu izvi vanonga chinzi mapresident kana mavice president nevachada kuzoita mapresident pamberi pacho vanhu vekuti vanenge vatokura zvokuti vanofana kutondozorora zvavo vachirima vachikangirwa nzungu vakagara kana kumamusha uko vachimirira zvavo kuzoita se kuzofa chaiko kwanditi but nyaya iripo manje ndeyekudai so ndo chikuzoitika chekuti vakaona vechidiki vakuda kupindawo muzvinhu kana kuti vakuda kutanga kudzidziswa vachiitwa sei ndo panozotanga kushandisirana chimonyo even kana utarisa kana youth league kana inonzi youth chinchi yeZANU-PF wala kunyatsoiongorora chache uchaona vanhu vakaona vachizviti mayouth imomoka unoziva kuti munhu ane muzukuru asari kunzi muyouth why munhu akati muzukuru achinzi muyouth munhu kana zera rana VP chiwengerere aushaye munhu akadaro anenge atori kuyouth achitozviti tiri mayouth emusangano wazanoda kutsvaga pekungodyawo ari achingodzinga achingoti ari kushanda achingoti muyouth saka ndo imwe nyaya yandiri kuona kutaura panapa kuzoti aiwa vechidiki chacho vakazonyatsokunzwisisa chinhu ichi unosvika panguva yekuti unenge utoti aiwa imi makura aiwa azera rana vabodo uchibvawo panapa usiye mayouth tiite zvinhu zvedu uzvona saka ndo pari kuzonzi aiwa vari kunyora iye vachisimbisa timu rasungwa iri vachiti young people lead vakuru vanotya vanovhunduka vakaona tichidzidzisa vechidiki zvematongerwo enyika kana kuti kutanga kungoisa information kune vechidiki ndopari kunzi vakuru vanorohwa neana ndo nyaya ndakakubatira mhuri yeZimbabwe kusaziva kuti imimi muri kuiona sei.